izvizvobhiza manyika dzavarungu wanje tasingaduka ngazova panodya kana kapera semkono tirikombeza vanotibira nziyo vari right mavheki profesi ari right mabhizare maefeki ari right coronavirus iri right nekuti ndimi unotivhura breni kunge mwana wastembeni from Ijipita to Kenani uri right paurongo wenyu uri right paurongo wenyu right vaveki vangu munondisimbisa uri right paurongo wenyu uri right paurongo wenyu right vaveki vangu munondisimbisa ichangoramba ndichiraisa zvedekibhisa ndasimudza muresi vanondikritisaisa levo rangu vachisaisa ndichimukira makuwa vana mastendi pachosa kingsene fata pretoria mandipa mazishungu ndokuitisa idzo ndokudai vavengi vangu nevyumayenemis uri right paurongo wenyu uri right paurongo wenyu right vavengi vangu munondisimbisa uri right paurongo wenyu uri right paurongo wenyu right vavengi vangu munondisimbisa vanotibira nziyo vari right mavheki profesi ari right mabhizare maefeki ari right coronavirus iri right nekuti ndimi unotivhura breni kunge mwana wastembeni from Ijipita to Kenani uri right paurongo wenyu uri right paurongo wenyu right vavengi vangu munondisimbisa uri right paurongo wenyu uri right paurongo wenyu right vavengi vangu munondisimbisa ichangoramba ndichiraisa zvedekibhisa ndasimudza muresi vanondikritisaisa levo rangu vachisaisa ndichimukira makuwa vana mastendi pachosa kingsene fata pretoria mandipa mazishungu ndokuitisa idzo ndokudai vavengi vangu nevyumayenemis uri right paurongo wenyu uri right paurongo wenyu right vavengi vangu munondisimbisa uri right paurongo wenyu uri right paurongo wenyu right vavengi vangu munondisimbisa Big up to Esma Grigos. Yeah, you must understand the misunderstanding.